Hapa ndakuvhara Matare. Hapa na Sekuru ndakuvhara Matare. Mazuva mashoma. 1 November. 1 November Tiwa kuvhara. Sekuru ari kuvhara. 1 December. 1 December tisakumana. Ndokuzosangana nevazukuru. Wense vana matambudziko avo meshi. Vese vana matambudziko avo vese. Ngatamangi. Ngavatomhanya Masondo mawiri aya. Masondo mawiri asara. Murikubva dzukuru muri kunze kwadziko? Vazukuru vangu vari kunze kwenyika mukuzvinzwa here? Tiwa kuvhara Matare. Sekuru akuvhara Matare. Ndara kutamanga kuenda kumuyi. Ndakuenda kumusha. Ndo Christmas yati umwe. Ndo nguva yekunozorwa kwasekuru paChristmas yavo. Chabwino. Ndarevesa mafara manyinji. Ndatotaura zvakawanda ipapa. Tiwa kuvhara Matare. Sekuru akuvhara Matare. 1 November. 1 November vanenge vachi. Kwete muntu zotamanga pa 1 November kuti still ndafika. Ndasvika